mitambo mitsvene yematsutso yasvika. Nhasi izuva remutambo waMatumba. Mutestamende yakare, Mwari akatara zuva apo Mozisi akaburuka kubva mugomo reSinai nebumbiro remirayiro gumi kechipiri seZuva Rokuyananisira. Uye akarayira Mozisi kuti avake tabhenakeri. Mushure mukunge agamuchira bumbiro rechipiri remirayiro gumi, Mozisi akaburuka mugomo reSinai. Akazivisa vanhu nezvekuda kwaMwari kwekuti vavake tabhenakeri. Kwevhiki rimwe chete, vanhu vakanyatsounganidza midziyo yose. Chiitiko ichi chakava nheyo yemutambo waMatumba. Mutestamende itsva, midziyo yese yakaunganidzwa kuitira mutambo waMatumba inomirira vanhu vaMwari. Tinokwanisa kuona urongwa hwaMwari hwekutsvaga vatendi vemhuri yedu yekudenga vakarasika kubudikidza nemutambo waMatumba uye kuvadzosa kuumambo hwekudenga. Naizvozvo, sezvo zvisingagoneki nesu pachedu, tinofanira kushonga nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzemweya mutsvene. Basa iri harikwanisi kuzadziswa pasina mweya mutsvene. Naizvozvo, Mwari haana here kuvimbisa mweya mutsvene wemvura yekupedzisira pamutambo waMatumba? Kubudikidza nemutambo waMatumba, ngatitsvage simba raMweya Mutsvene uye togamuchira nyasha dzaMweya Mutsvene. Panofanira kunge paine zvinhu zvatakaedza kuita nesimba redu pachedu. Asi chii chatinofanira kuita kubva zvino? Ndinokukumbirai nemwoyo wese kuti musiye kusindimara kwakadaro uye muzive kuti basa iri rinozadziswa kubudikidza nesimba raMwari. Tinofanira kunyengetera tichikumbira Mweya Mutsvene wemvura yekupedzisira kuitira kuti mutendi umwe neumwe, mhuri imwe neimwe nekereke imwe neimwe vakwanise kugamuchira Mweya Mutsvene uye voridza hwamanda yevhangeri nesimba. Ngatidzidze pamusoro pemavambo emutambo waMatumba uye kuti vaIsraeri vakazadzisa sei murayiro uyu kubudikidza neBhaibheri. Chekutanga, ngatizarure kuna Eksodho chitsauko 36. Eksodho chitsauko 36 ndima 1. Makanyorwa kuti, saka Bhezareri, Ohoriabhu uye nomunhu wose wounyanzvi apiwa unyanzvi naJehovha uye kugona kuziva maitirwo ebasa rokuvaka imba tsvene, ngavaite basa sezvavakarayirwa naJehovha. Ipapo Mozisi akadana Bhezareri naOhoriabhu uye nomunhu wose wounyanzvi uyo akapiwa kugona naJehovha uye akanga achida hake kuuya kuzoshanda basa. Vakagamuchira kubva kuna Mozisi zvipo zvose zvakanga zvauya navaIsraeri kuti zvishandiswe pabasa rokuvaka imba tsvene. Uye vanhu vakaramba vachiuyisa zvipo zvokupa nokuzvisarudzira mangwanani oga oga. Saka varume vose voumhizha vakanga vachiita basa rose rapaimba tsvene vakasiya basa ravo vakati kuna Mozisi, vanhu vari kuuya nezvakawandisa zvokuita basa rakarayirwa naJehovha kuti riitwe. Ipapo Mozisi akarayira uye vakatuma shoko iri pakati pomusasa wose vachiti, ngakurege kuva nomurume kana mukadzi achaitazve chimwe chinhu sechipo chenzvimbo tsvene. Nokudaro vanhu vakadziviswa kuuyisa zvimwe. Mushure mekunge Mozisi aburuka mugomo reSinai, akavaka tabhenakeri yokuisa mirayiro gumi. Nokudaro akaunganidza midziyo yese kubva kuvanhu. Vamwe vakaruka shinda kuti vagadzire machira, vamwe vakagadzira midziyo yakasiyana-siyana yetabhenakeri.
Nenzira iyi, maererano nematarenda avo, munhu wose akauya nemidziyo. Pakupedzisira, vakauya nezvakawanda kupfuura zvaikwana. Sezvo, zvakanga zvakawandisa kupfuura zvaidiwa pakuvakwa. Mozisi akarayira mumusasa wose kuti varege kuuya nazvo. Vanhu veKudenga ndiyo midziyo yemutambo waMatumba. Nguva ichauya apo Mwari achazivisa kuti basa revhangeri rapera. Kusvika panguva iyoyo, chii chatinofanira kuita kuti tiponese umwe mweya wemunhu mumwe chete? Kusvikira Mwari aita chiziviso chake, tinofanira kukurumidza kutsvaga madzikoma nehanzvadzi dzedu vakarasika, uye totungamirira vatadzi vakawanda kukutendeuka. Ngatizarure kuchitsauko 35 ndima 4 kuti tidzidze pamusoro pekuvakwa kwetabhenakeri. Chitsauko 35 ndima 4. Mozisi akati kuungano yose yavaIsraeri, izvi ndizvo zvakarayirwa naJehovha. Ndiani akarayira kuvakwa kwayo? Sezvatinoona pano, Mozisi aingoudza vanhu murayiro waMwari. Ndima 5. Kubva pane zvamunazvo, mutore chipiriso chaJehovha. Ani nani anoda, havasi kumanikidzwa. Ani nani anoda, ngaauyise kuna Jehovha chipiriso chegoridhe, sirivha uye nendarira. Uru yebruu, pepuru netsvuku, uye nomucheka wakaisvonaka. Vhere dzembudzi, matehwe amakondobwe akapendwa zvitsvuku, namatehwe emombe dzomugungwa, matanda omuunga, mafuta omuorivhi emwenje, zvinonhuhwira zvemafuta okuzodza, uye namafuta anonhuhwira kwazvo. Mabwe eonikisi, namamwe mabwe anokosha okuisa paefodhi nechidzitiro chechifuwa. Vose vane umhizha pakati penyu, ngavauye vazogadzira zvinhu zvose zvakarayirwa naJehovha. Tabhenakeri netende rayo, uye nechifukidzo chayo, zvikorekedzo, mapuranga, mbariro, mapango nezvigadziko. Areka namapango ayo, chifunhiro chokuyananisa, uye nechidzitiro chinochidzivirira. Tafura namapango ayo, uye midziyo yayo yose, uye nechingwa chokuratidza. Chigadziko chomwenje nenhumbi dzacho, mwenje namafuta omwenje. Aritari yezvinonhuhwira namapango ayo, mafuta okuzodza, uye nezvinonhuhwira kwazvo, chidzitiro chapamukova wokupinda kutabhenakeri. Aritari yezvipiriso zvinopiswa pamwe chete nechiparo chacho chendarira, mapango ayo nemidziyo yayo yose, mudziyo wokushambira wendarira nechigadziko chawo, zvidzitiro zvaparuvazhe namatanda azvo nezvigadziko, uye chidzitiro chomukova wokupinda paruvazhe, hoko dzetende retabhenakeri uye dzeparuvazhe netambo dzacho. Nguo dzakarukwa dzinopfekwa pakushumira munzvimbo tsvene, zvose nguo tsvene yaAroni muprista nenguo dzavanakomana vake pavanoshumira savaprista. Izvi ndizvo Mwari akarayira vanhu kuti vagadzirire. Maererano nomurayiro waMwari, Mozisi akarayira vanhu vaida kuti vaunze midziyo. Ngativerenge ndima 20. Ipapo ungano yose yavaIsraeri yakabva pamberi paMozisi. Uye vanhu vakaita sei vakauya? Munhu wose aida uye akasundwa nomwoyo wake akauya. Izvi hazviitwe mukumanikidzwa. Munguva ino zvakare hatifaniri kuita basa iri nokumanikidzwa. Basa redu revhangeri rinoitwa kubudikidza nekunzwisisa kwakadzama. Izvi zvinotiita kuti tinzwe kuda kuita basa redu. Vhangeri harisi chinhu icho mumwe munhu anokumanikidzai kuti muite. Kana tikazviita tisingadi, zvinosvitsa kumedzisiro yakaipisisa. Kana tichisundwa uye tichida kupa midziyo kuna Mwari, tinokwanisa kutungamirira vamwe kuti vadzokere kuna Mwari.
kukutendeuka votanga rwendo rwokuenda kuumambo hwokudenga sevana vaMwari uye tigoponeswa. Ngatitarise ndima 21 zvakare. Uye munhu wose aida uye akasundwa nomwoyo wake akauya nechipiriso kuna Jehovha chebasa rapatende rokusangana noushumiri hwayo hwose nezvenguo tsvene. Vose vakanga vachida, zvose varume navakadzi vakauya. Tinogara tichiona izwi rekuti vachida. Munokwanisa kuita zvinoenderana nekunzwisisa kwenyu uye moita zvinoenderana nezvamunoda. Kuita chimwe chinhu zvisingabvi mumwoyo yedu haisi shuviro yaMwari. Ndiani akasika denga nenyika? Mwari haasiri here muridzi wezvinhu zvese? Mwari haadi kuti tiite chimwe chinhu nemwoyo usingadi. Mwari haana kutidana nekuti aisakwanisa kuita basa revhangeri iri ari ega. Chii chaakatipa isu vatadzi vekudenga? Akatipa mukana wekutendeuka. Kunyange zvazvo Mwari achitipa mukana unokosha wakadaro, asi kana tisina mwoyo unoda, Mwari haazvigamuchiri. Sekusagamuchira chibayiro chaKaini kwakaita Mwari, haazogamuchiri zvisingapiwi nemwoyo unoda. Naizvozvo ndine chivimbo chekuti kana tichiita basa rokuponesa mweya nemwoyo inoda, mweya mizhinji ichatendeuka uye yodzokera kuna Mwari panguva yemutambo wematsutso ino. Ngatiende mberi kuchitsauko 35 ndima 20. Ngatiende mberi pandima 20. Ipapo ungano yose yavaIsraeri yakabva pamberi paMozisi, uye munhu wose aida uye akasundwa nomwoyo wake akauya nechipiriso kuna Jehovha chebasa rapatende rokusangana noushumiri hwayo hwose nezvenguo tsvene. Vose vakanga vachida, zvose varume navakadzi, vakauya nezvishongo zvegoridhe zvemhando dzose zvaiti zvikorekedzo, mhete dzenzeve, mhete uye nezvishongo zvokomba. Vose vakapa goridhe ravo sechipiriso chokuninira kuna Jehovha. Munhu wose akanga ane wuru yebhuruu, pepuru, kana tsvuku, kana mcheka wakaisvonaka, kana mvere dzembudzi, matehwe amakondobwe akapendwa zvitsvuku, kana matehwe emombe dzemugungwa, vakauya nazvo. Vaya vaipa chipiriso chesirivha kana ndarira vakauya nazvo sechipiriso kuna Jehovha. Uye vose vaiva namatanda omuunga echikamu chipi zvacho chebasa vakauya nawo. Mukadzi wose aigona kuruka akaruka namaoko ake uye akauyisa zvaakanga aruka, wuri yebhuruu, pepuru, kana tsvuku, kana mcheka wakaisvonaka. Ndima 26. Uye vakadzi vose vaida zvavo uye vaiva nounyanzvi hwokuruka vakaruka mvere dzembudzi. Sezvatinoona, chinhu chaiva chakakosha zvikurusa pamatano ekuvaka uku kwakanga kuri kutenda kwavo. Bhaibheri rakanyora kuti mwoyo yavo yakasundwa, uye vakanga vachidisa kwazvo kutora chikamu nekuti vakanga vanzwisisa kuda kwaMwari. Vakanga vachidisa kwazvo kuita basa iri. Mwari anoramba zvibayiro zveavo vasingadi. Vachirangarira nyasha dzaMwari akavaregerera zvivi zvavo zvekunamata chimhuru chegoridhe, uye kuti Mwari akavapa mahwendefa echipiri eMirayiro Gumi. Shoko rimwe nerimwe raive rakakosha kwavari. Nokudaro vaIsraeri avo vakaregererwa zvivi vaida kuvaka tabhenakeri, nokuti yakanga iri yekuisa mirayiro gumi. Pfungwa yokuita kuti Mwari agare mutabhenakeri yakaita kuti vade kuita basa iri. Ndosaka mashoko ekuti vaya vakanga vachida achidzokororwa. Zvino mifungo yekutenda kwedu inofanira yakaita sei munguva yemutambo waMatumba?
kuparadzira vhangeri muSamaria uye kusvika kumigumo yenyika kwevhiki kuti tiwane madzikoma nehanzvadzi dzedu dzakarasika. Zvichafanana nekushingaira kupa kuna Mwari midziyo yatabhenakeri munguva yaMozisi. Tinofanira kuva nemufungo wakaita sei? Mwoyo unoda uye unofara. Hatifaniri kungotevedzera vamwe tisinganzwisisi chikonzero. Kana tikanzwisisa nemazvo uye totevera kuda kwaMwari, Mwari Mweya Mutsvene anozogara matiri uye achatibatsira. Zvakafanana neapo vana vanoedza kunyora tsamba inobata mwoyo kuvabereki vavo, asi runyoro rwavo rwakatarangana. Panzvimbo pokutarisa mamiriro erunyoro, vabereki vanoonei? Vanoona mwoyo wemwana wakaperera. Kunyange zvazvo kunyora kwavo kwokuti mama, dedhi, ndinokudai, kusina kumbofanana nokwemunhu ane unyanzvi hwekunyora, mwoyo wevabereki unova wakadii? Kunyange zvazvo kune rumwe runyoro rwakanaka rwakawanda, tsamba iyoyo inokosheswa kuupenyu hwose. Inokosheswa zvakadaro. Nei zvakadaro? Sezvinongoita vabereki vanokoshesa chiitiko cheapo mwana wavo anoedza kuvafadza, hakusi kuti Mwari haakwanisi kuunganidza vanhu zvinoita kuti ave anoda kushingaira kwedu. Hatifaniri kukanganwa kuti Mwari ari kutipa mikana. Naizvozvo, kana tikamukudza panguva ino yemutambo waMatumba nomwoyo unoda, ndine chivimbo chekuti Mwari achatikomborera nezvipo zvizhinji zvekuti isu tipe kwaari. Ngationgorore mimwe mirayiro yemutambo waMatumba muTestamende yakare. Ngatizarure kuna Revhitiko chitsauko 23. Revhitiko chitsauko 23, ndima 33. Jehovha akati kuna Mozisi, uti kuvaIsraeri, pazuva regumi neshanu romwedzi wechinomwe, nhasi ndiro zuva regumi reshanu romwedzi wechinomwe maererano nekarenda dzvene, pazuva iri mutambo waJehovha waMatumba unotanga uye uchapedza mazuva manomwe. Zuva rokutanga iungano tsvene, musaita basa ramazuva ose. Kwamazuva manomwe mupe kuna Jehovha zvipiriso zvinoitwa nomoto, uye pazuva iroro muite ungano tsvene mugopa chipiriso chinoitirwa Jehovha nomoto. Iyi ndiyo ungano yokupedzisira, musaita basa ramazuva ose. Iyi ndiyo mitambo yaJehovha yakatarwa yamunofanira kuparidzira ungano tsvene kuti dziuye nezvipiriso zvinoitirwa Jehovha nomoto, nezvipiriso zvinopiswa uye nezvinopiswa zvezviyo, zvibayiro zvezvipiriso zvokunwa zvinodiwa mazuva ose. Zvipiriso izvi zvinowedzerwa pamusoro pezviya zvamasabata aJehovha uye pamusoro pezvipo zvenyu nezvose zvamakapikira nezvipiriso zvose zvokupa nokuzvisarudzira zvamunopa kuna Jehovha. Ndima 39. Zvino kutanga pazuva regumi namashanu romwedzi wechinomwe, mushure mokunge mapedza kukohwa zvirimwa zvenyika, muite mutambo wokupemberera kuna Jehovha kwamazuva manomwe. Zuva rokutanga izuva rokuzorora, uye zuva rorusere izuva rokuzororawo. Pazuva rokutanga munofanira kutsara michero yakanakisisa yemiti nemichero yemichindwe namatavi ana mashizha akawanda nemikona chando, uye mugofara pamberi paJehovha Mwari wenyu kwamazuva manomwe. Munofanira kuitira Jehovha mutambo uyu kwamazuva manomwe gore negore. Uyu unofanira kuva murayiro unogara nokusingaperi kuzvizvarwa zvichauya muupemberere mumwedzi wechinomwe. Mumirayiro iyoyo yeTestamende yakare, vanhu vaiisa matavi muchivanze chetemberi, vachimaisa pamatenga edzimba, uye vaivaka matumba. Zvino muti unomirirei munguva yesungano itsva?
Ngatizarure kuna Jeremia chitsauko 5. Ngatitarise ndima inopindirana nazvo muchitsauko 5 ndima 14. Muchitsauko 5 ndima 14 makanyorwa kuti: Naizvozvo zvanzi naJehovha Mwari wamasimba ose, nokuti vanhu vakataura mashoko aya, ndichaita kuti mashoko angu ave moto mumuromo mako, uye vanhu ava kuti vave vanhu chehuni dzinopiswa nawo. Sezvatinoona, Mwari akafananidza vanhu vake nehuni. Ko, mirayiro yemutambo waMatumba mutestamende yakare, umu matavi emiti aiiswa pazvivanze kana pamatenga etemberi, hairatidzi here chinangwa chamwari chokuunganidza vanhu vake vanova midziyo yetemberi? Naizvozvo zvinomiririra kupera kwetemberi. Muna zvakazarurwa, vamwe vanova mbiru dzetemberi, vamwe mapango, uye vamwe magoni. Kubudikidza nemifananidzo iri mubhaibheri, mabasa akasiyana-siyana anotsanangurwa. Ngatizarure kuna vaEfeso chitsauko 2. Ngatitarise muna vaEfeso chitsauko 2 ndima 20. Makavakwa panheyo dzavapostori navaprofita, naKristu Jesu pachake iye dombo rapakona. Maari chivakwa chose chakabatanidzwa pamwe chete, uye chinokura kuva kwei temberi tsvene munashe. Uye maari nemiwo makavakwa sei pamwe chete kuti muve ugaro waMwari mumweya. Zvakanyorwa kuti midziyo yese yetemberi iri kuvakwa pamwe chete. Ngatiende kuna zvakazarurwa chitsauko 3. Zvakazarurwa chitsauko 3 ndima 12. Ngatitarise kuna zvakazarurwa chitsauko 3 ndima 12. Anokunda ndichamuita chi mbiru mutemberi yaMwari wangu. Anokunda hazvirevi vanhu vanoponeswa here? Maererano nechiprofita chemutambo waMatumba, Bhaibheri rinotidzidzisa kuti vanhu vaMwari vanova midziyo yetemberi yakaita sembiru. Kuti azadzise zviprofita izvi, Mwari akatiudza kuti tiitei. Naizvozvo endai mudzidzise ndudzi dzose, muchivabhabhatidza muzita raBaba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene, uye muchivadzidzisa kuti vachengete zvose zvandakakurayirai. Nenzira iyi, Mwari akatidzidzisa zvatinofanira kuita kubudikidza nemutambo waMatumba munguva ino, uyewo kubudikidza nemurayiro wemutestamende yakare. Naizvozvo, Timoti chitsauko 4 inotidzidzisei? Itai basa remuvhangeri, haidaro here? Uye Mwari anotitendera chii maererano na 1 vaTesaronika chitsauko 2? Zvakanyorwa kuti Mwari akatitendera nevhangeri. Kufanana nevaIsraeri vaiunganidza midziyo yetemberi, mutambo waMatumba mazuva ano ndewe kuunganidza madzikoma nehanzvadzi dzedu dzose dzakarasika kubva kumativi mana enyika kuti vave midziyo yakakwana yetemberi yeJerusarema. Makore angangoita 3500 apfuura mushure mekunge tabhenakeri yavakwa panguva yemutambo waMatumba, Mwari aigara imomo seshongwe yegore masikati uye shongwe yomoto musiku. Naizvozvo paifambiswa tabhenakeri, shongwe yegore masikati neshongwe yomoto zvaionekwa pamusoro payo,
sechiratidzo chokuti Mwari akanga aripo. Zvairatidza vaIsraeri kuti Mwari aiva navo. Muushumiri wevhangeri, pane zvinhu zvisingagoneki nekugona kwevanhu. Hatitogoni kunyange kuriritira miviri yedu, uyewo hatigoni kuwana kuregerwa kwezvivi zvedu pachedu. Zvisinei, Mwari akaisa nyasha dzake patiri uye akatipa mikana. Mwari haana kungoregerera zvivi zvedu chete, asi akatiudzawo kuti tizarure nzira yekuti vamwe vatendeuke. Vangatenda kana kunzwa seiko pasina anovaparidzira? Kana pasina anoparidza nezvababa, kana sungano itsva, kana nhau dzakanaka dzeumambo, munhu angatenda seiko? Basa iri ndere avo chete vanoda uye vane mwoyo inosundwa. Basa iri haripiwi munhuwo zvake. Sezvazvakanyorwa, ndere avo vanoda uye vane mwoyo inosundwa. Vanhu vakadai vanotsvaka nyasha dzaMwari uye nesimba raMweya Mutsvene. Baba, mai, handikwanisi kuzviita nesimba rangu. Kunyange ndikaedza zvakadii, muromo wangu hauvhurike uye ndinoshaya ushingi. Ndinokumbira mundishongedze neMweya Mutsvene kuti ndiite basa iri. Ndapota ndishandurei. Ndinoshuvira kuti kubudikidza nekunyengetera nemwoyo wese kwakadaro, tichagamuchira Mweya Mutsvene wemvura yokupedzisira, uye kuti vhangeri richakurumidza kuparadzirwa pasi rose gore rino. Mutambo waMatumba unorangarira kuvakwa kwetabhenakeri, uye mutestamende itsva une maropafadzo eMweya Mutsvene. Sezvo tichigamuchira nyasha zhinji dzeMweya Mutsvene, ngatirege kungotarisa pazvinhu zvenyika, asi tiine tariro yokudenga. Ngatiparidze kumhuri yedu, hama dzedu uye kuvavakidzani vakatipoteredza. Hanzvadzi yangu, ungada kudzidza nzira yekuenda kudenga here? Mukoma wangu, ngatidzidze nzira yekuenda kuumambo hwekudenga. Upenyu hwepasi pano hunokosha, asi hausi upfupi here? Hazvingavi neuchenjeri here kugadzirira upenyu hunouya mushure meizvozvo? Tinofanira kuvadzidzisa nenzira iyi. Ndichikumbira madzikoma nehanzvadzi dzedu dzose vari muZioni kuti muvhenekere simba raMwari muSamariya mose uye kusvikira kumigumo yenyika budikidze nemutambo waMatumba uyu. Ndinoda kupedzisa mharidzo yanhasi. Ndinokutendai chose.